The prophetess Nyasha Zigomo, Mr. Jeso. Amen. Pastor Freddy, thank you so much. God bless you. Again, today, Washumi Vesparipano, Pastor Shara, Apostle Shara, God bless you. Musicians Edu, Michael Vea, Snashi, Rico. Luke chapter 1. Luke chapter 1 from verse 7, from verse 6. And they were both righteous before God, walking in all the commandments and ordinances of the Lord blameless. And they had no child. No, you can't balance the two. Yet ishokora Mwari rukonfirma kuti vaifamba zvakanaka pamberi paJehovha asi vanacho chavasiri kufamba zvakanaka muupenyu hwavo. Ndakarerwa mukufunga kuti kana right standing famba zvakanaka apafano kuwanika but doubt things must move smoothly. But I discovered that kune dzimwe nyaya Mwari dzaanotendera but kwete kuupenyu hwese panouya expiry date challenge. There must be a time yekuti dambudziko iroro rinofanirwa kusvika parinopera. Nokuti Mwariwo vakatendeka. Havati panzi pakarurama pakatendeka vanhu vofa vane a permanent problem. That problem yange iri temporal for a reason and for a season. So I'll read. And it came to pass that way while he executed the priest's office before God in order of his course, according to the custom of the priest's office, his lot was to burn incense when he went in the temple of the Lord. And the whole multitude of the people were praying without at the time of incense. And there appeared unto him an angel of the Lord standing on the right side of the altar of incense. And when Zacharias saw him, he was troubled, and fear fell upon him. But the angel said unto him, Fear not, Zacharias, for thy prayer is heard. Thy prayer is heard, and thy wife Elizabeth shall bear thee a son. Thou shalt call him Joy. Father, we thank you for your word. Speak to us this afternoon. Instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Murume anonzi Zakaria iye nemudzimai wake vakura vakwegura. Bible ratsanangura kuti vanga vakanaka pamberi paJehovha. Vanga vaine a situation. And sometimes it's not remain when you are a priest, serving, preaching, teaching people, and you've got a challenge. Zvichida uchinamatira vamwe vachiva nevana, iwe usina wako. Zvichida vana vachiuyawo kuzonamatirwa, iwe usina wako uri a priest. But chandofarira ana lose heart towards serving God. The guy kasikenda kuudza, continue to serve the Lord is faithful. Why? Nokuti wakanamata ukachema kuna Mwari akaramba ine situation kusvika musi wanga kubhena incense in all of the holies. But while he was serving ari paduty, an angel appeared on the right side of the altar, which means wakanoita prayer kwaakaita, but the receiving ine chekuita neserving. Apa ari kureceive an answer yezvaakanamatira. So the receiving side ine chekuita nekuramba uchishumira Mwari waunonamata kwaari nyangwe une situation yawinayo. He was serving the Lord achibhena incense, an angel appeared. Ndokubva yati munamato wako wanzwika. The man is not praying, he was burning incense, but he knows iri kuti munamato wako wanzwika. Kureva kuti serving accompanies prayer for you to receive. Kushumira nekuitira Mwari kunoperekedza munamato kuti ugone kugamuchira. So don't separate serving and praying. Zvakanaka kuchema nekunamata kuna Mwari, but tarisa kuti unoitei kuna Mwari wako. Nokuti pano Zakaria, he was not praying, but denga riri kuti munamato wanzwika. Kuti wakanamata nemazwi, but itazouya uri kuseva uri mu action, which means your action attracts manifestation. Wachema kuna Mwari unezvaunofanira kuramba uchiitira Mwari wako. So zvinoita wakaipa ndezvizvi. Wanamata kwenguva refu anoramba achikuriminda kuti azvita dai waregedza. But ndoda kungoimbisa ndechichi. Mwari une zvimwe zvinhu zvaanotendera nechikonzero chaunozocelebrate later when you understand.
Vana veIsraeri Mwari achida kuvapa imwe blessing, imwe favor. Akavafambisa nenzvimbo inonzi Red Sea, pagungwa dzvuku. Pavakasvika vasati vacrossa, they begin to cry. Nokuti kune vaIjipita vari kutevera. But ipapo Mwari paakatendera kuti vachicrossa vaIjipita vaiti were wiped away. Ndopa vakaunderstanda kuti imwe threat is against us. Imwe threat ndeye maenemies edu. But kana tisati tacrossa zvinoita sekunge tabatwa kamba tacrossa. Handiziva ndiri kushumira, this is the time when you are going to cross over. Zvinoita sekunge situation icharamba yakakubata. But Baba roti vaIjipita vamuri kuona hamusi kuzovaona zvakare. Saka tinotenderwa kumbovaona, but hatitenderwe kuramba tichivaona. So Zachariah is burning incense on the altar. You know, zvinobvaeka kuti munamato wako wanzwika. Uchava nemwana achanzi John. Ukaverenga kumberi kwacho anogona kunyatsorigamuchira vhangeri. Why? Because challenge yangu yana much time in life yako. There are times kuti tinogona kukushingisa, but wega unozinzwa kuti nguva yafamba. Ukatarisa vamwe vako unoona zvawo zvakaita kare kare. Ndatova chiseko chenyika. But ndinofarira Mwari anoti you shall pursue, overtake and recover all. Tina Mwari anayo speed. Yakuti vakatungamira. But kutungamira hakusikusvika. Nyaya iri kumagumo kuti anotanga kusvika ndiani. Yes. Handirambi kuti muoko wakachata. But kuna Mwari ane type yeumwe muchato unovateka. Kuna Mwari ane type yeumwe blessing inovateka. So Zachariah aripo pa-altar ari kupena incense. Apiwa vhangeri ramuchallenge ordinary priest. Yes. Ndiri kuseva hangu, but level refaith kusaidu kwandina. He was punished. But the kind of punishment now, you know the challenge everybody is facing. Atanzi kubva nhasi hausi kuzotaura. But this a breakthrough yaochema mukore akawanda. Mwari vanzwa munamato wako. Vari kunoadresa nyaya yepregnancy yemwana kumba. But pano tine rimwe dambudziko ratinoda kusiya pauri. Kwete nekuti une chawatadza chakanyanya. But Mwari une chakavanzika chaanoda kuburitsa quickly help you on this one. Uchaona kuti John ari kuberekwa. Abvunzwa ari kurenje kuti mboriani. Identity yake anoti ndiri izwi rinochema kurenje. Saka baba vake pavari kutorerwa izwi vari paauta. Paauta panopiwa zvipo. Saka Mwari vakatora chipo paauta vanodzora sefa. Saka paauta pane zvakadzikwa. Vati pari kuda kuberekwa izwi. Saka panodyarwa izwi riri paauta pano. Nakuti chinofanirwa kuberekwa nababa chinonzi the voice. So murume haana chaari kutorerwa. Ari kudzidziswa imwe level yegiving. Kuti vakuru chamuri kutsvaga hamusi kuziziva. Chamuri kutsvaga mwana, but zita remwana anonzi voice. Saka shoko rinoti chaunodyara ndochaunokohwa. Kuya kuti wandiripa chipiriso chako, but ndine chandinoda kukupa. So I see punishment. It's a blessing in disguise. When was in a revelation, giving kunenge kutorerwa. Nokuti hauna the revelation behind. Nokuti chiri kutorwa Mwari ndicho anoziva kuti unoda. Nokuti voice iri kutorwa inozondora uchabereka. Saka pano Zachariah voice raenda. Ane zvipiriso zvaari kupa, but Mwari ane chipiriso chaatora. So to him now it becomes a problem. Saka ari kubuda muhall of the holies. Asataura ane sign language. Vanhu vanomudzira tsitsi. Oza ukaita zvinodiwa naMwari society haifari newe. Inogona kutoona kuti muri kubatirirwa, muri kushandiswa. Yet the blessing yareleaswa mukati. Audible voice yaudzwa kuti uchabereka mwana anonzi John. Saka paunobuda ubude naJohn, unobuda neproblem. Iwe wakalota John. So there are times when the problem yauinayo haina kudisqualify the John coming. The problem yauinayo haina kudisqualify John ari kuuya. Kusafairwa kwauri kuitwa ikoko hakukutarise kuchata. Kunaka kwako wakaitwa ikoko hakushaishe visa rako. Saka Mwari unogona kumbozvitendera. Come out as a dumb man.
asingakone kutaura. Saka vanhu vanoona zvavari kuona, havana kunzwa zvawanzwa. We don't walk by sight, we walk by faith. And faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Kunanzwa zvaMwari muholy of the holies, but vari panze havana chavanzwa, vane zvavari kuona. Saka iriko time yakuti uri kuwanzirwa kuti haachaparidza futi, haachataura ichokwadi, haachaparidza, haachaita zvaaita mazuva ese, kupita muchamupa. But there is a miracle coming, there is a blessing coming. Yakuti mukusataura kwake 2-3 months munogona kumuchinyira, but for 4 months mukaona Eliza akupusha. May God confuse your enemies kuti vati kuwanzira one side mota ichidriver, vati kuchinyira one side mutato uchitoita. 3-4 months down the line, wait wakaona Zakaria woti mukuru lashi yake yakakeswa, hana kwanoenda mwana, hana kutaura, hachataura. But 4th month now nhumbu yakubuda, confused manje kuti ane kesi here kana kuti ane blessing. Ko indava ane dambudziko kutaura haatauri, but dambudziko remakore mazhinji rinenge raakutopera. Iye ane problem yekusataura. Mwari ngaaconfuse maenemies ako, Mwari ngaaconfuse maenemies ako. So he's a dumb man. Haasi kutaura anything. Saka vanhu vari kuona Eliza ane nhumbu, they will come to John kuti vataure naJohn. Haasi kutaura kubvunza Eliza kuti kwaenda. Saka Eliza ndiye ari kutaura mumbai, John abo Zakaria haasi kutaura. So vakabvunza Eliza, unoti ayo Mwari wakatiwanira nyasha, but otarisa murume wacho. Saka vanhu vanopedzera kufuta ndinofunga haisi yake. Usapane pekuti ukakomborerwa ndofunga hasi zvako. Mwari akakuropafadza, unoita kuti uchafamba nemapepa emota kana emba, nokuti hazvisvinde. Anenge achiona dambudziko, iye akalota progress yako. So vakatarisa John, vakatarisa Zakaria ane problem, vakatarisa Eliza ane blessing, ane makorokoto. Saka vanhu vakunetseka kuti ndiye muridzi here kuti nharani yakatambwa panapa. Ropafadzo yaMwari nyasha dzikakumhara, vanotanga vafunga kuti batidofu kusainava kase. Kosa vanofana kungoconfusika kungwara hana bati ichi ichi hachiitwa nevanhu vakadai. So Mwari ane temporal problem yaanokonzera, so that iwewe hauite pride and people will easily know that this is God. Hapana kuconfuse nokuti une dambudziko, une problem, but une kamwe kablessing kaakunetsa vanhu kunzwisisa. So vari kuti vakaenda kuna Zakaria. Zakaria hana message yakawanda yasign language, ari kumboshedzera kuti onakati manje ndeanodi osa pamwe pacho hapadi kutaurisa, kumboshedzera kuti kudenga kuna Mwari. Ipo yangu iyoyo, ipo yangu iyoyo, handina mashoko akawanda ekutaura. So all of the holies ane message yaakapiwa, vanzi for 9 months hausi kuzotaura, but pachaberekwa mwana uchataura. Saka ane problem ine expiry date. Saka kuwanda kuri kuita mwedzi yenhumbu ndokamufaro kaainako, but ndotione confusion yaunzwa mumba. Uyu nhumbu pairi kukura akagaya leba, ari kuti ndaakuenda kuye ndichanorwadziwa. Uyu nhumbu ichikura akagaya kutaura, saka mumba muna ari kufara nemumwe asiri kufara, nekuti mumwe ari kuona dambudziko, mumwe ari kuona kuti ndoparichaperera, mumwe ari muleba achichema kunzi push, haasi kupusha chinhu 1, ari kupusha mwana nevoice rababa. Mwari ngaakupe double blessing, Mwari ngaakupe double blessing, Mwari ngaakupe double blessing. Panga pasina chinhu ngazviuye zvakapetwa, panga pasina muchato ngapauye muchato nemba yacho, ngapauye muchato nebasa racho. May God bless you with the double. Receive it. Yes, sir.
Ani challenge ni mumba. Saka numba iri kukura. Ari kungofara kuti ndinotaura manje. Ndinotaura manje. But akanakidzwa nenhumbu yaSeliza. Akanakidzwa mudhara anozoti kungoberekwa kwemwana. Voice radzoka. Saka ari kupusha ari kupinda mu8 months. Vanhu vari confused zvinasvika zvakanaka. But is a happy man. Ausati wamuconfuse vanhu here. Kuti kutaura utaure but unonyemwerera. Nokuti paari kuona nhumbu ichikura. Ari kubva anyemwerera. Kuti hadzina kukwana. Unofara sei une problem. Gamba problem yangu ndinoiziva kuti haisi problem. Nokuti ndakaipiwa expiry date pamuchinjikwa. There's an expiry date to every challenge. Dambudziko riripo, but it shall come to pass. For God is so faithful. Akatendeka anyadzise. Nguva inokwana. Thank you. Sokuti Faro ari kuoma musoro. Akaoma musoro muExodus. Haichinjwa inoramba iri Exodus wakaoma musoro. Nokuti Exodus inongoreva kuti kubuda. Saka ukaoma musoro hazvino kuti hatichabuda. Tinobuda uchioma musoro kudaro. Nokuti kana Mwari vatendera kuti yanguva yati yazokwana. So Zakaria ane challenge yainayo. For 9 months haasi papulpit. Chechiri kuti mufundisi wedu ane problem. But mu problem mufundisi vari kungonyemwerera. Vari kuzoti pane imwe nyaya iri kugadzirwa. Nokuti Mwari vatora voice kwete kungotora zvachose. But pane chandichabereka chichava a voice. Saka yakakwana nguva yekuti Eliza akazobatsirwa akava nemwana. Vanhu ndokubva vamhanya zvikanzi name him Zacharias after his father. Unoziva kuti tine vanhu vane mazita ezvinhu zvako. Iye Mwari akakupa zita pachinhu chako. Tine vanhu vane advice dzavo dzisinei naMwari. Saka pavari kuuya vachiti name him Zachariah. Kunenge kuda kupiga Zakaria. Yet for 9 months anga asiri papulpit. For 9 months vaimutora sekunge munhu ane kesa. But pane mwana waberekwa zvekuti vari kuuya vakati chimupai zita after his father. Apa akaudzwa kunzi expiry date. Date chaberekwa mwana and you name him John. Ndopari kupera dambudziko. Saka pano pari kuuya vanhu vada kuti urambe uine dambudziko. Nokuti havana kunzwa zvakataurwa muHall of the Holies. Usanzwe message yepanze iwe uchinamata Mwari. Message yepanze inokuramba ichikudzora kumashure. Tenda zvinotaurwa nemuprofita. Tenda zvinotaurwa neshoko raMwari. Nokuti pane vakanzwa muHall of the Holies. Nokuti vakuru mukada kuti mutaure name him John. Saka vepanze vanokuda but havana revelation. Nokuti madira avari kukuita vada kuti urambe usingataure. I always tell people to wakambodiwa ndingamuziko wako. Uniyazona munhu andudana naye ndiye problem. Andina problem by problem munhu andudana naye. Asi kwa unoziva uri relationship iwe. Kuti problem yako chaicho munhu wako. Hauna ma problems akawanda, ma problems munhu wawinayo. Don't prayer request to ombe ndeye munhu. Icho munhu. So vanhu vauya havana ravakanzwa muHall of beware of good people who are not godly. Beware of people vasinganzwa voice raMwari. But vanotora mafacts around the ground. Nokuti kunema mwana Zakaria is a good thing. It's tradition. It's revelation. Pamwe pacho hauna revelation une ma-traditions. Nokuti vazhinji vaiparana zita maringe rababa. But uyo ari kuberekwa wemanje harine na baba vake. Rine nawo chokuita nababa vekumusoro. So vakaenda kuna Eliza vakati ayo name him. Ndiwanotaurika neweka mupe zita rekuti Zakaria. Eliza akati aiwa baba vakati John. Chimwe chinhu chandoda pana Elizabeth. Nyangwe baba vanga vane problem inonoka nevanhu. But akaramba achitrust the grace and the anointing and the office of the man of God. Yet he is dumb. But vhangeri rake ndisiri kuritenda. Osabe atanze kuti Mwari vanoti atacha a problem to a man of God or woman of God. Yokuti vekunyika vanenge vachitaura problem. But wogona kuseparate the two. Yes, dumb, but he's still the priest. But he's still a man of God and a woman of God. Osabe atanze kuti pawakapota breakthrough yako wakaratidzwa kusataura kwaZakaria hauna kutrust the message of a dumb priest. There was a dumb priest with a godly message. Ari kuti pana pamwana uya apiwe zita ravo rokutaura zvakandinakira kuva naJunior but zvinondiuraya. They wanted to be called Zakaria. Ndakando inonzi Zaka. Mwana wamutara Zakaria ndi Zakaria Zaka.
You know, Zakaria akasvika palevel yekuti kukudzwa kwangu hakuna nyaya. Zvakataura Mwari ndo zvatiri kudabana. Zvinonakidza kuti ndi Zakaria Junior musociety, but nditizoendepi nazvo. Kune zvinhu zvinotinakidza sina kutinakira. Kune zvinhu zvauraya destiny yevanhu nokuti zvakanaka zvakasedzeswa nepovho nenyika, but pamberi paMwari zvinogona kunakira. Vanhu vari kukupika vati kufarira uri field ichocho, but wega unoziziva kuti ndo chakatosunga destiny yangu. Nokuti munhu wawina yeye ane mari anokuspoila, but hakude kaari kukushandisa. But society ikakutarisa iri kukuyemura kuti zvake, but maokonzi zvako hamuna chako. Tine vanhu vari kuyabhuswa to a level yekuti nyika ikakuona inotokuti zvako uri muabuse. Uri munhu yari kukuitira zvaari kukuitira, hata hasi wako. Asi chinzwa vanhu confusion hanzi zvako. Hapana zvako apa. Aiwa, unaenda good night na 6 p.m. Wega ukae, haunyume. Unalala nguva hivi. 6 p.m. good night, iwewe manji. Kai. Vanhu vachito kuti zvako. Iwe unoti problem, unalala nguva hivi. Zakaria. Vanhu vauya nezita rinoita kuti uremekedzwa ubhigwe, usakanganwekwe panyika. Kunzi kwaiva napriest Zakaria, kuna priest Zakaria Junior, but aona kuti yevanhu yakandinakira, but haina kunakira Mwari wandinoshumira. Kuna zvinotaura vanhu zvatinogona kuyemura, but is it the mind of God? Yes. Saka akarambira vanhu vari kutaura zvinhu zvakanaka, zvinonakidza, basingafite mplani ya Mwari. Why? Because ukamuti Zakaria after your name, truly zita anotoripiwa, but you remain dumb. Saka chimpa zita sinobvira rataurwa kumarudzi kwenyu. No blessing yandinoda. Sinobvira yetika kuhama dzako. Yekuti inotangira pauri zvokuti vanhu vanoti uyu ana Mwari wake. Vanhu vanonamata but uyu. Vanhu vanoenda kuchechi but uyu ane dzimwe nyasha dzake dzakasiyana nevamwe. May God give you a blessing really unique. Isiri kumadzidza kana kufamily. Nekuti vanhu vakamutarisa vanoti asi uyu. Akapiwa nyasha dzakasiyana nevamwe. So he named the child John. Bible rangu rinoti paakapiwa tablet akanyora kuti his name is John. So his tongue was loosened. Deliverance ya Zakaria iri pa obedience. All right. Nakunamatirwa paakava in agreement with the message yemu inner chamber wall of the holies. Akaunza personal deliverance ne obedience. Obedience yake is so challenging. Why? Because arambira vanhu vari kurambira vanhu vepa church. Kuwapa church nikuwa revelation zvintu zvakasiyana. Varambira kuti aiwa hanzi Zakaria vamuoncha utori mapriest saiye. But yake nyaya manje yakasiyana nevamwe. Saka sei Mwari makatendera dambudziko riri kumupriest wenyu wamati aiva righteous ari blameless. Zakaria ari kuberekwa is the forerunner weministry yaJesu. Jesu paanouya anotaura achiti kuvaprofita vese hakuna muprofita anenge John. Zvona kuti Zakaria chako chakanonoka. Asi Mwari vakauya nelatest. Handizvo chakanonoka makore akadii. Mwari ngaakupe latest blessing. Ngaakupe nyasha dzinopendi. Zakaria zvako zvakanonoka, but uchabereka the greatest. Kuti it took time, but Mwari vaigadzira the greatest to appear. Yes. So akuberekwa naZakaria is not an ordinary priest. It's not an ordinary person. No. Ndiyo kuti kana akamira kurwizi, Jesu anouya kuzobhabhatidzwa denga rovhurika. Jesu kuti denga rivhurike angaenda kwaJohani. Saka Johani kuna Jesu munhu anoopena a new door to Christ. Baba havasi kuziva
kuti hatina kunonoka iprogramming yaJehovha. Why? Because we unofanira kuberekwa 6 months ahead kuti azova eforana anobhabhatidza Kristu. So pane nguva yekuona sekunge zvakanonoka but iri programming yaJehovha. Izwa Mwari unoita zvinhu nenguva yakafanira. Isu tinoda kuti zviite but Mwari anoda kuti zviite nenguva yakafanira nokuti pane zvikonzero. There's a special reason for that. Special grace for that. Ndaizvida nhasi kose Mwari vachizunza mangwana. Mwari vanoziva zvikagamuchirika today kuti zvinogona kusasurviva. So itori protection mudelay. Unoziva kuti kune blessing yekuti unofunza kuti Mwari vakusiya. Ask Joseph. Audza mumsungo kuti kana wabuda undirangarirewo. Bhaibheri rangu rinoti for 2 years akakanganwika kusvika mambo varota. Sei akanganwika kusvika mambo varota? Anofanirwa kubuda, not to be just a free man, but achipiwa an offer to become a ruler. So ukabuda mambo vasina kurota, you become free and useless. Mwari vane purpose nereason. Saka ndichiti kana uchifunza kuti pamwe zvezvo hazvisi kuita, zviri kutoita. Pane zviri kugadzirwa naMwari. Esther chapter 6. Zvanzi mambo vakati ndipeiwo bhuku remakoronike ndivhure ndinzwe. Ndobva vasvikovhura bhuku, kwete page bhuku. Haisi coincidence. Pavakavhura ipapo, ndobva vaverenga kuti Modhekai ane zvakanaka zvaakaita, akaitirwei. Pari kuvhurwa bhuku rine mapeji akawanda. But zvanzi vakavhura, Mwari ngaavhure pako. Nyangwe bhuku rakakura, nyangwe vanhu vakawanda, Mwari ngaarangarirewo iwewe. Your book of blessing must be open. Yes. This is the time and this is the season. Zvanzi parakavhurwa, vakabvunza kuti ko uyu akaitirwei. Chinzwa ka, dai anga ane zvaakaitirwa, vaivhara vaverenga pamwe. Chakaita kuti varambi vakapavhura, vakanzonzi hapana, zvatakumboshanda nyaya iyo. Iyo yekuti wakanamata but hapana zvakaitika, ndozvavhurisa bhuku gomo rino musuna. Ndozvavhurisa bhuku relife yako. Nguva yekurangarirwa yako yakwana. Season yako yakwana. Expiry date yakwana. Nyangwe hamana vakamagaro zake. You fight through the book. Mambo kana avhura bhuku haana basa kuti zvavakwa naHamani zvii. Mambo kana avhura bhuku anzwa zita rako, akufunga ropafadzo yako. Zvekuti unevavenga hazvina basa. Kana rako bhuku ravhurwa, munhu anofanirwa kurangarirwa. So John haana kuziva. Zakaria haana kuziva. Kuti aiwa, havana kuitadza. But Mwari vaitodhila nevanhu vaida kutatisa chinhu. Mwari aitodhila nevanhu ivavo. Imagine kuti murume uyu makore awanda ari pachechi achingoseva as a priest. Kuti vanhu vaiti kudii. Hama yangu yekuchinyirwa yekutaurwa iri common. Asi kudenga kuna Mwari unevazi. Yekurambirwa mikana iriko. Yes. But kudenga kuna Mwari anevazi. Adizoti waiti kudii pamusoro paZakaria. Zvongwaita akaparidza wanzi ava ofuta adai vanamata. Nanhasi kana mwana. Unodzwawo nevanhu vane vana also. Baba mukaita serious vision. Zvinobatika chinhu ichi. Ndine problem yavanhu vanokupa formula isina life yako. And I will explain this way. Kana ari Mwari wapona Silas, vakangoimba vari mujeri, that might anokuda. Mwari waJoseph 2 years ainewo. Yeah. Samukandiparidzira rapona Silas nokuda nguva isati yakwanana ndiri Joseph. Ndoda a personal revelation. Kana ari Mwari waJona ndikanyura ndinomudira mberi. But kana ari Peter anoti let help me ndinonyura ndikafa. Usandipe yaJona ndonzi Peter. Yeah. Whoa. Kana ndiri Daniel, Mwari vanonditendera kuenda pakati padzo shumba isinyaya. But kana ndiri Samson, Mwari ndipei simba. Mwari ndipei simba. My story is different. Shadrach,
Meshach Abednego vanofamba mumoto. Haisi nyaya vana Mwari wavo. But kana ari Loti Mwari vanotutsano mukasamhanya panotsva munhu. Mwari ndipeiwo speed, Mwari ndipeiwo speed. Ndasiyana neamwe, my story is different. My story is different. Chimwe chakura chakurisa moyo kusaziva a personal revelation. Inzwa testimony chiziviso chokuti Mwari akaita zvinhu naningi. Uye iri side yekuti Mwari vachiri kuita. But kuti wewe wachaita newe nenzira ipi? Anoti behold I will do a new thing. Yes. Problem une formula dzevanhu. Hauna personal revelation. Ane nzira zhinji dzekuropafadza upenyu hwako. Mukutooma nemukuramba kwazvo is working out something. But vanhu vakakutarisa vanoti haataure Zakaria, haataure. Muchataura 3 months. 4 months munenge mava confused. Kuti but pane kanhumbu but haataure. Pane kanhumbu but haataure. Kachikura. Svika John wako anobatika. Keep on serving. Nokuti zvanzi akanzi munamato wako kwete zvauri kuita. Munamato mashoko kutaura. And this man was not praying, he was offering incense. He was serving ari muduty. Mu line of duty ndo mu line of receiving. Pray and save. Saving, push out the prayer. Powerful. Namwe ataita ndeye kunochema osiya kunoseva uri Zakaria kuti ndakatikana chaizvo kuti echinge uya hangu but nekuseva imbonimira indi neshungu ndiri kuchema. Unasaya kuti haana paakataura basa remwana ndorakadenda denga kwete kuda mwana aida mwana kubva kudhara. But paakati Mwari mukandipa mwana ndosiya pano. Mwari kati kana wakuziva basa rechinhu tokupa chinhu ukaziva kuti mwana anofanirwa kuitei. Penina iva nawo but hatina mazita atinonzwa kuti vaita nezve vana nje. Wako is a child with a difference. Usati hana ine vanhu vakawanda vanomuencourage. Ndoda kuti uende mweya wekutsungirira. Bible rangu rinoti for Jesus endured the cross, not enjoyed, endured. Mwari ngakupe the grace to enjoy this moment. Because something good is coming. Yes, it's coming. Mukadzi anonzi Hana pane kuchinyirwa nevanhu vepanze nana Penina kumaraini zvazvatosvika nekuchechi. Because bishop chaiyo ene vakati iwe mukadzi unosvika kupi newaini. Inda vachidhakwa kudaro so. Pane kuti uencouragwe muprayer yako nekuchema kwako. Wakunotukirwa kuchechi kwacho. Kwete nemwana wesangano but na bishop vakuti doro uri kuriwanza. Yes. And I tell you this. Ndo pakava nebreakthrough yake paakagona kuinterpreta the insults. Chicha akagona kubata pamazwi iwayo. Akanzwa kuti Mwari vanofanirwa kunge vachikurudzira vanhu kunamata. Kana vakuchinyira vanhu pakunamata. Mwari mukandipa mwana ndokupai bishop chechi yenyu yashota. Pano hapana bishop vaine munhu. Kureva kuti the insult became a platform. Hongaida mwana kuenda naye kumba but akasvika pakunzwira Mwari wacho kuti nemiwo hamuna munhu. Ina handina mwana ima hamuna ubishop. Eukana ane mazwi anorwadza aita sekunge rudo. Sons, don't worry, I'm more like 10 sons to you. Charukunzi don't worry, Mwari anochigona. But kuna angwa yani message kuti don't worry azvina basa. Usanyaradzwe nevanhu vanazvo wose. Iye ane vana naPenina. Ouya kwauri woti don't worry. Don't worry. Kana Mwari achizvigona ndiri pachikono pano kusvika zvaitwa. Amuwariti nokuti ndinonzwa kuti Mwari uyu hakundikane. Amuwariti nokuti aitirawo vamwe. Ko yangu ndiri vaitadza here. Mwari anozvigona zvekupa vana izvi. Pakune murume ari kuenda kumukadzi kuti don't worry. Kunyararidzwa nevanazvo.
Asaka munzwa hayi blasphemy inetwa nevanso hypocrisy netwa nanso. Mazano muri kuparidza vanzi receive your house. Iye ari kukudza mashoko iwayo anemba. Chira yangu aishaita manje. Iye landlord akapiwa mic kupupura. Wandinotenda Mwari akandiwanisa pekugara. Iyo kanzi receive your house onzi arisiva ngei. Kana ndisinotengesa iri kumbo. Andinyararitwe neanayo. Andinyararitwe neanazo. Kana zvisina basa tipe. Greatest enemy yapenda Hana ndiye ukana. Adango kushingisa sina basa. Nezvinogonekwa naMwari woti kwauri no problem. Kana iri no problem akadi kusaita ufuti na Penina. Unoitira vana muchita vana basa. Imi muchita vana na Penina. Life inotoda kuti washa mshana. Usanyararitwe nevanazvo. Enemy yako munhu anokucomforta musituation yanofanira kunge uchifighta to come out. Hazvine basa rei life baba zvine basa rei kusiyana nazvo. Hazvisi zvemunhu wese, ndiri munhu wese here. Marriage is not for everyone. You only know Zakaria akazopiwa mwana wake nokuti akaramba ari muushumiri makore afamba asina mwana. Ndazo encourage mumwe panapa. Continue to serve God is so beautiful. Chinoita sekunge chichauya late ndochi latest manje. Vanhu vachashamisika kuti mwana rudzi. Nokuti pakaberekwa Johani mashoko aya akataurwa. Kunzi mwana uyo wakomana unai baba vake vatanga kutaura paaberekwa. Uyo achazoveiko mwana uyu? Mwana rudzi. Chako chichataurwa nokuti chichaunzwa chiri different. Chako chichauya chiri unique. To an extent yekuti nyika inofanirwa painozunza musoro kuti no muchato rudzi. Taona vanhu vachichata. Thank you. So mutime yekuti haasi kutaura hazvinoti Mwari havasi kuita chinhu. Saka kuti paunonamata musituation yako iva nethanksgiving heart. Nokuti vari kutoita zvinhu iwe uri dambu. Wakabroka vane yavari kutoronga. Uchitorwara kudaro Mwari vane chakanaka chavari kutoronga. Zvakaoma kudaro Mwari vane chakanaka chavari kutoronga. Vanoziva kuti chinhu chinofanirwa kunge chichiitika kwauri. But pane dambudziko ravatendera. Why? Nokuti vanozviziva kuti ndoda kumboconfuse vakakumaka. Nokuti haumakwe kana usatauri. Vakakuvenga vakatokuignora so. Kozi Mwari asati akuvaratidza zvinoita kutaridza kuti uri kubudirira. Akavaratidza zvinongovengesa. Dzadzitauredzi. Asiyana naye ane basa rei. Ataure siyana naye ane basa rei. Hatina basa kwamuri but Mwari ari kuita basa neni. 4 months down the line. There is how kupusha. Panopushwa ropa munhu asiri kutaura. Yemunhu ane problem. Mwari ngaava confused. But muri machanenge hamude kwatengerwa mota sei. Haibalansike wena. Muri machari very rough. Watatotengerwa mota mufungasikana. Vana vacho vanenge marombeso gadzi apasa mwana iyi. Usapati pamwe kuti Mwari anofanira kuunza confusion. Hagoni but abudirira pazvinhu zvaaita. There was a guy bora so wadaifarira wainzi Benjani so. Vanhu vaimunye hagoni. Vari kuti hagoni unzwa next month atengwa Manchester City. Iye asiri kugona. Vanogona vachitenderera mukunyora. Hausati wanzwa vanhu vanosvika palevel yekuti vanoti ndibharanzi batani mari yake. Shasha dzisina. Ndibharanzi batani tuntu twake. Samwari vane vanosiya kaubharanzi woisa mari yacho. Woti chichira ikoni. I want us to pray. Ndoda kunamata newe Zakaria. Dambudziko ndarinzwa riripo.
Yes. But Eliza achitakura. Yes. Nasi Eliza must conceive. Yes. Ushande but pani mari nofana kubatika. Ayaya. Pani mikane nofana kufurika. Yes. Bana vakufarire but Eliza must conceive. Must conceive. Mtarasika taure mumbanga mite blessing. Iye asina degree mikana ngaisi muta. Iye asina hama visa ngari batika. I want us to pray. Ignore problem yako. Ignore kusataura mako Zakari. Iti mwari ndazhinzwa. Kuti kubva pachikomo chino nhasi. Pane nhumbu yemari yabata. Pane nhumbu yemuchato yabata. Eliza ngaachitakura. Dambudziko riripo. Asi muri Mwari unoshamisa. Let us begin to pray. Begin to pray. Begin to pray. Yakata wasataka. Mantabarati yata. Reba shateke. Malikata. Mantabarasi. Yeketelosha. Riba masalukataya. Mantabarati yasa. Riba kateke. Letake. Montabarika. Santo. Masalayaka. Mentabalate. Riba kateke. Tikata. Paramanata. Mentabatelosa. Riba sarika. Mantabarayake. Mantabarayake. Riba satika. Mentabosha. Riba sarika. All of the holies. Angataurwa dambudziko. Ukataurwa futi expiry date. Jesu. Hausi kuzotaura. Asi mwana paachaberekwa. Uchataura. Unoda kudeclare sonza maoko ako. Unoda kudeclare nyasha dze expiry date to every situation. Situation wanayo kwenguva yakareba. But wauya pachikomo nechikonzero. Yako situation Mwari havana kuitadza. Ndiri kudeclare iko zvino. Expiry date madambudziko rako Zakari. Uchataura. Uchataura. Business richataura. Muchato uchataura. Stand ichavakita. Expiry date to that challenge. Expiry date to that challenge. Shapera. Kamchira nyasha. Kupera kwasha. Kamchira nyasha. Kupera kwasha. Kamchira fefa. Expiry date. Expiry date. Kulengwa ikoko. Shapera. Kulengwa ikoko. Shapera. Usamatamari. Shapera. Isekuruana. Shapera. Sitara chesa. Sitara chesa. Sitara chesa. Sitara chesa. Hey. Raise your hands. Sapana tokobai. There is hiding movement. Join in dambudziko. Udati dambudziko riri mulife mako. Risatatise breakthrough riri kuuya. Chikoro pasina. Opportunities achivaisa uchienda. Zvekuti une dambudziko ndazvinzwa. But zvekuti Mwari wako anodarika dambudziko roro ndozviziva. Zvekuti hautaure ndazvinzwa. But nhumbu ngaimbate. Muchato ngauchatike. Zvekuti havakufarire ndazvinzwa. But promotwa zvakadaro. Zvekuti haunanumira newe ndazvinzwa. But visa. Varidindwe passport iyoyo. Nyika ngadzivhurike. Mwari ngavhure masuo. Zvino kune marecords anogona kukoresa moyo. Like about 8 months ago pandakaenda ku-UK. Ndakambodeniwa twice. So they always ask the question, "Wanna apply again?" Kuti wakamborambirwa here. Hazviite kuti uvanyepere. It's already in the system. So I didn't mind. Kuti kana vakamboramba ka2. Saka hazviite. Vozi vakamboramba. But varamba kairi kudaro. Kakakasika kuuya visa. Mwari anoita kuti vaikiwa kuti hautauri.
Zvekuti vazhinji vakanetseka. Why? Because kana pataizifambira unoita zvinonetsa wakangorambirwa akatokezeka. But vakashandisa ndoro katokasika rikatotanga kuuya. Vakanzisiyanai nekuti rakaramba. Kana Mwari vaisa expiry date. Zvisangaritindwe. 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 Ingana ngaireze. I receive it. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Mwari wa Zakaria haana kuramba asingatauri. Mwari wa Zakaria na Elisa haana kuramba vasina mwana. Makavapa a double blessing. Baba ndakutendai pachikomo chino. Masikati ana Mwari. Nokuti hamuna kuitadza asi mune urongwa hwakanaka nayo. Iye hamuna kuitadza. Yababa iye hamuna kuitadza. Namai hamuna kuitadza. Nemwanasikana hamuna kuitadza. Ndiri kuona a double Mwari. Vape ropafadzo yakapetwa. Ndiri kudeclare nyasha. Ropafadzo yakapetwa. Kune uyo akanzi akatizira. Mari yerora ngaichitevera. Akazoenda zero deposit. Nyasha dzikuroreka ngadzigare. Vakuwasha vamutse moyo wokurora. Muchene wakatendeka. A double blessing. A double blessing. A double blessing. In the mighty name of Jesus. Amen. God bless you, church. God bless you. Jesus. Yeah. Come on, itarushana mara kuna Yesu. Itarushana mara. Itarushana mara. Itarushana mara. Chukua yaka mawako. Yaka mawako. Alikutushangu shaitaya. Alikutu yangu akatirika waya. Alikutu mwari wangu itira waya. Alikutu ndane mika waya. Alikutu chodo wangu anawia waya. Hallelujah. My God, Andrew Zaganaka, thank you so much, evangelist. Thank you so much. Evangelist, it's okay, shake.